Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi era rimwe zuva. Tatambira mashoko anosuwisaka erufu rwamadzibaba Nicholas Zakaria zvinowanikwa muupenyu. Ndosaka chiti zuva nezuva rine zvaro. Nhasi uri kufara, nhasi uri kusuwa, nhasi uri kurarama, mangwana uri mushakabvu. Ndo upenyu hwacho zvaunoita. Tichange tichikupai zvizhinji pamusoro pekuradzikwa kwavo. Asi muzuva ranhasika ndoda kuti mumboona vhidhiyo ratakaita navo tichiita chirongwa chinonzi Another Level ratakakurukura navo. Kune vanga vasingazivi kuti madzibaba Nicholas Zakaria ndiani, ndokumbira kuti munge muchiona muvhidhiyo irori mifananidzo inotevera vachizvizivisa kuti ndiwani, nhau dzezvemimhanzi vakapinda rini, zvaita sei. Naizvozvo ndokusiyai muchiona vhidhiyo ratinaro muzuva ranhasi. Rest in peace madzibaba Nicholas Zakaria. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Chirongwa ichochi ndakachiita ndina Chihera. Farirai chirongwa chatiri kukupai muzuva ranhasi apo tichitonderaka mushakabvu madzibaba Nicholas Zakaria. Ikazwai mhuri yeZimbabwe, kusangana kwatiri kuita pachirongwa chamunoda, chirongwa chamunofarira, chirongwa Another Level. Hongu takataura zvemalevels akasiyana siyana, asi kana tisati taunza vakuru vatinawa hapana level ratinenge tati tafamba. Munovaziva nezita rekuti senior lecturer. Aiwa, ndakasika kumhanya veduwe ndakuto introduce muenzi wedu ndichikanganwa kuziva kuti ndina vaChihera, uyezve inini ndinonzi Andrew Neshamba. Chihera makadi? Unjani Andrew, siyalibingelela mhuri yeZimbabwe. Ngiyathabu ukuthi futhi sesihlangane phela futhi kwelinye izinga, Another Level, silabakhulu bemusic, abakhulu bemacaco. Njengoba Andrew yena seyikhulumile ukuthi ngubani, ngu-senior lecturer, kodwa selimazi ngokumbona ngeface ukuthi ngubani. Chihera, nyaya iripoka ndeyekuti kana tiri pavanhu vakuru hatinyanye kuwanza nawo. Ndoziva kuti you are pregnant with the whatever you want to say. Kulungile. Sizabanika isikhathi. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokukurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Nhasi tiri pane rimwe level. Asi tisati tatanga chirongwa chedu chanhasi, regai timboti kamhanzi pfa. Tingade kuti kutanga chirongwa chezuva ranhasi tingade kuziva kuti anombonzi Nicholas Zakaria ndiani, akabarirwa kupi, akaenda kuzvikoro zvipi, akatanga rini nhau dzezvemimhanzi. Nhasi tiri kuda kuti veruzhinji vanyatsoziva kuti kana muchinzi futi madzibaba, muchinzi madzibaba, muri madzibaba vechokwadi here kana kuti inhau yehairstyle nendebvu? Kana ndichinzi madzibaba handisi kuparamba, inhau yechokwadi. Nekuti ndakanamata chechi John Masowe wechishanu kwemakore akawandisa, tichitonzi madzibaba chaivo. Saka vanhu vakatanga kundiziva nguva yandainamata chechi yechipostori. Watanga kuti madzibaba. Saka kusvika iko zvino zvandikwanisa kuzviramba, asi handisisiri kuchechi iyoyo. Nekuti madzibaba raiva riri zita rokurespecta, kukudza. Pane kuti tishevedzane mazita kuti iwe Petros, iwe Nicholas, iwe chiita, ingoti madzibaba. Saka ndokushevedzana kwataiita. Saka vanhu vese vangojairira saizvozvo. Ndinonzi Nicholas Zakaria mazita angu. Nicholas Zakaria ndiri munhu ndakatanga magitare patone mazuva 1975 ndakatanga kuridza magitare. Ndiri kumazuva uko kwandakaberekerwa kumapurazo. Ndakaberekwa 1956 ikoko, ndikakurira ikoko, ndikamboendawo paprimary school yaiva iri ikoko, ndikadzidza ndikatomboita standard 1 yainzi Bergon School. Ndikatomboitawo standard 1 ndiri ikoko, ndikazomboda kutraya kuita grade 7 kwakuma
1970 pana kuenda grade 7 bva zvaperera ipapo nokuti semunhu ndanga ndakuda kuzviitira zvinhu zvakawanda ndiri ndega, saka kuti ndichimira mune vamwe vana vechikoro zvanga zvakutondinetsa kusvikira ndakangoguma ipapo nechikoro vandatora hangu chipo changu chekuridza magitara ndikaenderera mberi nacho kubva kuma75 ndikadhonza nacho ndiri kumazowa ikoko ndikazopindawo muharare ndakuti ndikatimbogona muharare zvakamira sei. Saka gurupu randakatanga kuridza naro yanzi Green Mangoes. Green Mangoes iya yakazoparara, ndanga ndichidzana naRobson Kaitano. Yaparara kudaro bva ndauya mudziva rasekwa patafoma gurupu rainzi The Vuka Boys ana Shepherd Chinyane. Tambodhonza naro kusvika 83 zvichifamba tazona zvatiremera nekuti tanga tisina mainstruments. Tiri ipapo ndimbokubatai muromo pamataura nana Shepherd Chinyane, ndiani anga ari muridzi wegurupu iroro? Gurupu takarifoma tese asi takasaudza Shepherd Chinyane kuti ave leader weband iroro. Tendera yenyu mberi. Saka nekudaro taona kuti zvinhu hazvisi kufamba nekuda kuti hatina midziyo yekuridza, taita zvekuhaya nekudini fataona umwe munhu akati ndokwanisa kupromota ainzi Sifas Chimanga. Vataenda kwaari tikataura naye vatawirirana akatipa mainstruments. Saka nekudaro Vuka Boys iye yanga ichakakwana, asi vamwe vedu vakazofunga zvokudzokera shure. Tikati ini kuti tichamira zvakare hazvichaita, nokuti ndiri munhu anga ndaudza vabereki kuti ndakuridza magitari zvinhu zviri kufamba, kuti ndichava kuti hazvichafamba futi ndanga ndaona kuti hazvichaita. Ende pane pamwe pandakazonyepa vachitonditi ikoko basa riri kunyazoita, ndikati ndiri kusenza kuCity of Harare ndisingatomboshanda ikoko mazvona, nokuti ndaizoti zvinhu zviri kunetsa. Mandafoma Kiama Boys, ndakabva ndatora mukoma Teenage Kupo, Margaret Gweshe vanobva mudzimai wangu, Sifas Karushanga, Love Motom, Alec Macheso. Pataenda kwabhora uko kuJuru Growth Point patafoma gurupu redu Kiama Boys 1984. Tikati hatisisiri Vuka Boys kuti vatakati navo vese kuVuka Boys vadi asara, saka imi mato vanhu vatsva takatochinja zita vaya kungodzi Kiama Boys kubva 84 kusvika nhasi. Right, tiri ipapo kumboti Kiama zvinorevei, rakabva kupi zita irori kuti muzoti takuda kunzi Kiama Boys? Kiama Boys izita randakatumidza ini nokuda kwokuti kwandinoberekwa toshandisa mitemo yechiMuslim, kana ndozviti nditori muMuslim handiri mazvana. Saka kuti Kiama zvinoreva kuti magumo, nokuti ndo nguva inoparara chinhu chose. Saka panopera chinhu chose tobva tati yatova Kiama, ndopakabva zita irori. Muri kuzvinzwa kamadzibaba muMuslim. Okumuri yeZimbabwe muchirongwa chanhasi tina mukoma Nicholas Zakaria. Matanga chikwata cheKiama Boys, rwendo rwamakafamba neKiama Boys, tingade kutanga kunzwa futi nenziyo dzakatanga kuita mukurumbira muchitanga kuzikanwa kunzi kwane Kiama Boys, uyezve ndevapo atingati ndovanga vari backbone yegurupu irori. Chitanga Kiama Boys nziyo dzaivapo kamboka kakatomboti zikanwa zvakanyanya kanzi mankhwala olemera, zvichida kuti mushonga wokupfuma. Taiedza kudzidzisa vanhu kuti no, kupfuma hakuna mushonga, chinodo enjeredza kune maoko ako, ukashandisa zvinhu izvo zvinokwanisa kupfuma. Ndipo pakati pako tinyore kambo ikako kainzi mankhwala olemera. Tichiri kuwanikira dzinziyo aiva ari masingles but akabatanidzwa kuti akaiswa pamaCDs, anowanikwa kuGrama Record Company. Taitanga Kiama Boys ndipo takazoshedza vana system tazvida, tikabata naye tichifamba apo taiva tinati mukoma Teenage Kupo ndo taitotemba kamubasa kuti semunhu anga ane experience yakakura
taitsigirana zvakanyanya. Kozoti Margaret Gwesho ndataura ndiye akatanga kunyora masingles akanyanya kuita hiti zvakanyanya. Kune vasingazive tine Chikopo ndiye akaimba chamunorwa usarova amai hazvina kunaka iyawo ndende unotanda botsa. Chokwadi ndiye Pakati dzakamboaka mamuri mese. No, inini handina kuridza naye kavo asi ndaitoridzawo. Aitoridza nerimwe group. Right, mamurwendo rwenyu makadaro. Mati paive naSifas Karushanga. Sifas Karushanga. System Tazvida. System Tazvida, Alec Macheso. Alec Macheso. Na Love Motom. Love Motom. Uyo akazorwara akabva afa zvake. Ndo pakazosira mukana Alec. Na Love Motom ndiye akatanga kundiridzira bass guitar. Saka arwara kubva afa Alec akati aiwa group harife ndiripo. Tabata naye kusvikira abata marecords ese. Tikatanga kutofamba naye Alec Macheso. Kusvikira ndamurumura. Azvimirira ega neorchestra mberi kwazvo. Tisati tasvika pakuzvirumura kwaAlec Macheso toda kuramba tichikudzosai kumashure ikokoko. Ishe ndiko kupera kwemhuri. Aitombondorera ikambo ikoko tisati tataura nezvazvo. Ndichirigona kuimba iraka nekugara kwedu kwataita tisingaridzoka hatichagona. Ishe musiki waro denga napanyika tafugama pamberi penyu tenzi mambo tinozviziva kuti tiri vatadzi pamberi penyu takumbira ruregerero pamberi penyu. Ndo mafambiro akaita. Alright. Akanondifungisa kachana akamboika ndichiri mudzidzisi. Asi kwete kuti ndongo yakakabuda ndiri mufana kwakari kamboika. Tiri pachikwata chenyu cheKiama Boys musati muchiri pamwe chete naMacheso, tingade kuziva nziyo dzatingati ndo dzakanyanya kuita mukurumbira munguva iyoyo. Tingati mabhauwa ndokambo kakanyanyonetsa maningi. Kozoti Justina nemamwe masingles ndakutuma kanga mwanaume ndakutokanganwa mamwe acho mazita handichaziva. But tingati maalbums akanyanyita mahit ndapi? Kurekodha maalbums akatanga 1990. Album yakutanga yakabva yatongonetsa kusvika maalbums ese atakaita akatonetsa kusvikira ndakaona maalbums mashoma asina kutonetsa. Yekutanga Chikumbiro akatonetsa zvokuti hazvitauriki. Yakatiita double gold disc. Kuzoti Kutambura, kuva nemari zvichingenda zvakada maalbums aitozikanwa kusvika namabvi nemagokora kusvika panana zviri mudzimba patakazorumura Alec pana zviri mudzimba. Tiri vaimbi vamayemurawo munguva iyoyo musati mapinda mazviri ndevapi? Ndainyanyoyemura Safiri Madzikatire Mukadota. neOcean City Band, achirudza neOcean City Band. Kozouya Mukoma Thomas Mapfumo. Ayo havaendiridza nekuti ndaingogara ndichingofunga nezvavo chete chiti ndikazonyatsosvika pastandard iyi ndinge ndabuda nenyika. Saka ndo vaimbi vandanyada Mukoma Oliver Mtukudzi. Ndaivayemura zvakanyanya. Quite interesting. Right. Imimi paya mani chikwata chenyu orchestra mberi kwazvo. Mataura mazita makuru akati wandei. Tinoziva Sifas Karushanga anga ane chikwata chake Mabhauwa Express. Tina iye Macheso nemberi kwazvo. Tina System Tazvida chazisa Challengers. Kurumura kauko. Kurumura zvakanyanya. Ende ndinototenda Mwari kuti vandakashanda navo vese hakuna akadonha pasi. Vakaita zvakanaka zvakazikanwa nenyika. Zvandakadadawo nazvo kuti vanhu vandakafunda navo varatidza kuti vakafunda nemunhu chaiye.
handina zvona. Mibvunzo inogona kuuya kune veruzhinji ndeyekuti sei vaimba vaingotiza, maybe tingati kutiza kana kuti sei vaingobuda vachida kuenda kunoita zvikwata zvavo. Chinoitika ndechekuti munhu ukashandira munhu ukaona kuti zvaari kuita munhu wanga uri kushandidzana naye wava kuzvigona, pfungwa inozotevera ndeyekuti ndikaita zvangu ndakamira ndega ndonyatsobata chaizvo chaizvo ende zvinonyatsondiitira ende zvimwe handingagona kuzidzana kana kuti zvinofunga munhu haungazvizive, asi chinoita kuti munhu atange zvake ifungwa yekuti zvese ndaakuzvigona, saka hakuna chingandimisa kuti ndirambe ndichitungamirirwa, zvina nditungamirewo. Ndo pakabva zita rekuti senior lecturer. Ipapo ndo pakabva zita kuti senior lecturer. Vanhu vakatongoti senior lecturer ndisingambozvifungira. Auya handida kuzviramba. Aiwa, mashoko anofadza, mashoko anoratidza kuti aiwa basa makabata. Maybe tiri ipapo zvakare handina kuziva kuti ipapa matotaura here vaimbi vese vamakashanda navo, vaimbi vakabva mumaoko menyu, kana pachine vamwe garai matitaurire. Handina kutaura vese. Kuna Amon Mvula. Amon Mvula mfana wapakadoma. Mfana wapakadoma nokuti mai vake vaitori mai guru kwandiri, ndo mukoma wamadzimai yangu. Saka ndakamutora ndikashanda naye zvakanyanya achindiridzira madrums. Zvosvika aregedza ati ndakumbenda South Africa, akaenda ndikati aenda hako. Akazonofoma group rake ariko kuSouth Africa. Ndikazobata naAaron Chinamira neDendende Express. Chinamira ndiwe pamasvingo nai? Pamasvingo, yes. Ya, ndichiri kumutondera zvikuru, muimbi akambonetsawo zvikuru. Chaizvo chaizvo akatonetsa. Yes. Ya, ndabva ipapo. Wekupedzisira kuti apa ndakutraina munhu wangu wekupedzisira Simon Mutambi. Omufana uyu wechidika aripo akunetsa ezvinezvozvo. Makashanda naye zvakare? Zvisingatoita. Aitova achitoumburuka pano pamba. Baba ndoda kufundawo zvamakaita naAlec Macheso. Maridzire iwayo ndikumadawo, ndikati aiwa anowanikwa, ukateerera zvandinenge ndichitaura ukwanisa kuzviita, ndikadzidzisana naye kusvikira abata agare ubva foma gurupu rake ubva raita kusvikira nhasi ndinodada naye. Mfano wegitare inotaura. Chaizvo chaizvo. Aiwa, zvinofadza zvikuru. Paya Masara Mega vana Macheso vabva, rwendo rwacho rwakazosara rwamira sei? Hakuna chakandinetsa nekuda kwekuti ndakatora vamwe vafana vechidiki ndakavatraina nguva yandaimbodhiraivha marori uku, ndikatomboti dhiraivhai marori ndichiunganidza zvinhu zvangu, nokuti nguva yese taidzana naAlec Macheso tanga tisina midziyo. Saka plan yekudhiraivha marori yanga iri yekuti patinoyambukawo mabhodha totengawo chinhu 1-1 tichiunganidza zvakwana, ndopa takazora vafana vechidiki tichidzidzisana navo kusvika vabata tatanga kuita mashows. Nekuti ipapo takainzwa mbiri yonzi vasiya zvemagitara hanzi hazvina mari vaakuita zvemarori. Saka ipapo ndofunga vanhu manzwiro edu anenge akaita se akasiya nezvinenge zvichiitika paground. Apa mutori busy kugadzirisa nhau yemainstruments. Ichokwadi, ndaitori busy and zvadaro ndozvakatozopa Alec Macheso nditi mukoma tanyanya kugara takumirira kwenguva yakareba, toita sei? Ndikati no, imimi tsvagai munhu anokuridzira lead guitar semunhu airidza lead guitar. Vavatsvaga mukomana akaridza lead guitar, vavatanga basa ravo, zvikanzi kopa zita kati chifomai renyu, vava ndopa vakatanga kutofoma orchestra mberi kwazvo, ndokuti vakandimirira kwenguva yakareba. Ndikatozviona ndega kuti vana vakufana nenzara, ndikavapa mvumo yekuti vaite zvavo kusvikira nhasi uno haana kutiza kwandiri. Aiwa, ndini ndakatoti vatoita sevanhu vanga vakangogara vasina zvavanga vachiita. No bad blood apa, muri pamwe chete, muri mhuri imwe. Zvakanyanyisa. Munhu anouya kumba kwangu ndichienda kumba kwake, totaura zvatinenge tichitaura ipapo, tichivakana paupenyu. Saka mazobva kumagonyeti manga maane mainstruments manje? Mainstruments anga atokwana zvakanyanya, ndo achitoripo nanhasi. Nokuti ndanga chienda chiwedzera zvishoma kuti ndiende chitorawo zvavapo mazano kusvikira nanhasi uno ndo zvandichinazvo zvimwe zvacho. Pane nhau yakatendera zvakare kuti makapiwa pekushandira muno muchitungwiza, ichokwadi here?
ndo chokwadi chaicho. Ndakapuwa stand yakati kurei ine 4270 square meters kuti ndiite art center. Saka ndakadrawisa maplans atopo, ndikaregister company yangu, certificate yacho ndatonayo, kuti dai ndaita mungano ndaikwanisa kumbokuratidza but hazvina mhosva. Ndo zvavapo, saka ndoda kutovaka kuti ndowana kachikoro kangu ndenge chidzidzana nevamwe, ndoita hall yangu ipapo kuti vanoda kuuya vachiridza vanouya vachiridzawo ipapo. Chera manyararisa zvikuru. Tingade kuti mumbotaura tinzwe. Hanzi kana vanhu vakuru vachitaura unonyarara woteerera. Alright, manga muchiteerera kuti chimanzwa kuti chinguva yese. Okay, ngiyabonga muli yeZimbabwe, ngiyathemba liyamazi umadzibaba Nicholas Zakaria. Lapho usitshela ngokuthi uhambo lwakhe ekuhlabeleni labantu ahlabela laba, abantu elibaziyo, abantu asabe bakhulu kakhulu, ukuthi nxa libelisizwa khathesi yabumangala ukuthi abantu abanjengabo Alec Macheso, abantu abaningi kakhulu asebenza labo ukuthi beze bekwanisa ukuthi bekwanisa ukuthi bechaya amacaco, bekwanisa ukuthi bezenzele into zabo, kazange bephume belokukhonona, but wayebanika isikhathi sokuthi hayi selikwanisa ukwenza okwenu, hambani liyenza, lizivulele ezinye ini, livula ewena amabhendi, livula izinto zenu, likwanisa ukuthi lizihambele. Ngokunjalo yena la econtinue senzani hlabela esenze echaya amacaco, kodwa into ayifunayo kuphela abantu ayebafundisa olokho ebafundisa, kazake efundisa abantu ukuthi bengaqasa uhlabela into zabo ziyaphumelela, bonke bayaphumelela abantu abasuka ezandleni zakhe. Chokwadi senior lecturer. Ukuthi nguyu senior lecturer wama wesu isungura nti. Yeah. Aiwa, zvinofadza zvikuru. Iye zvine zvanditi iwe uri kushanda uri pasi pangu. Mangwana tichazonzwa kuti ndakamboshanda nani shamba. Ndingori munzira yekunoita senior ipapo. Neuchaita senior lecturer. Isusu tatosvika pacho ipapo. Oh. Ndadzidzisa vakawanda, vana Tando, vana Opa. Muri Zimbabwe kufara kwatiri kuita tirimo muchirongwa Another Level. Pari zvino regedzai timbokupai video ya senior lecturer vachiri pamwe chete chikwata cheKiyama Boys vachikati one day. Right, tadzoka zvakare tiri kuendera mberi nechirongwa. Tingade kuziva kuti imimi pamunoimba nziyo dzenyu munorotswa zvinhu zvinenge zvaitika muupenyu hwenyu, chii chamunoyaso chinopinda mamuri kuti muzoti kambo aka ndakukanyora? Inini kunyora kwandinoita nziyo dzangu handirote, ndinotofunga nekuona zvinhu zvinenge zvichiitika mukati meupenyu kuti pari kufambwa napo apa apanyatsoita, asi kuti panyatsofambwa zvakanaka, panoda kudai, panoda kudai, panoda kudai. Ndo panobva plani yangu yekunyora nziyo dzangu, nekuona kuti mutauro wekutaurwa nevanhu hausi mutauro wakanaka, saka ndinotsvaga nzira yekutsiura nayo kuti vanhu vagone kutaura mutauro wakanaka. Touya zvakare ndoona kuti vanhu vari kurasika nekuda kwenyu havasi kuziva Mwari. Ndinokurudzira kuti vanhu vazive Mwari, vanamate. Ndo manyoro andoita nziyo dzangu. Mashoko anofadza, saka hapana zvokuti hanzi ndinorotswa zvezve zvinotaurwa nevamwe. Aiwa, zvokurota handirote, totorotawo dzimwe nyaya dzakasiyana nekuimba. Ndakudzoka zvakare kupersonal life yenyu. Matimimi mainzi madzibaba mukazosiya. Iye zvezvi muri muchechi ipi? Ndiri Pentecostal Church inotoridzwawo magitare. Kunova kuriko kwakagara kuine chido changu kuti ndikawana chechi inenge ichiridzawo magitare zvinondivaraidza kunyanya. Saka ndiri kuchechi inonzi HGI, His Grace International. Ndiani anotungamirira chechi? Ndi Pastor Mapira.
awa zvinofadza zvikuru ko ipapa tadzokera kune inonzi Muslim iya yamambotaura tingati imi muri Muslim ka yes ipapo zvakanyatsomira sei Muslim hachisi chitendero zvakare here chakangofanana nechechi Muslim chitendero chekudzinza kwandinoberekwa kwandinobva zvezvokuti zvakwauri kuenda kunamata chimuslim kana kuti wafunga kunamata weimwe chechi saka ini ndakazviona kuti pari zvino regai ndiimbobva kuchimuslim ndiende kuchiposto ndo pandakazotanga kunzi madzibaba ndaiona kuti mitemo yacho yanga isina kunyanya kusiyana yaingori mimwe chete but zvaizongosiyana manje pa unhu unenge uchidiwa mukurarama mashoko anofadza tochitarisa munhoroondo yenyu yemhanzi kubva muchitanga kuti ndaakunyora mhanzi kusvika pari nhasi kamboka munotoshamisikana kuti aka ndandanyanyofungei aka kakapisa kakafarwa nevanhu ndekapi uyezve kamwe kambo kamakanyora imi muchingoti kakunyora musingatarisiri kuti kangafarwa nevanhu kakazofarwa nevanhu ndekapi zvakare mavhina magokora andida kuzvitarisa kuti kangafarirwa nevanhu ndakaona kunge mashoko acho aiva ari mashoma ende asina udzamu hwekuti unganyatsobata munhu asi vanhu vakafarira zvakanyanya tozoti kambo ndakanyora kakanyatsodiwa nevanhu zvakanyanya ndega ndikagutsikana kuti apa ndizvo kanonzi Tsamba kari paalbhamu inonzi Mbuva yeupenyu. Inini manetsero andinoita ndoda kuti titore break tomboenda pachikamu chiya chatinonzwa ma-questions anobva kumafans enyu ari pasi rino rese ari mafans zvakare eDrumas Media. Saka tisati taenda ipapo ndongoda kuti mutruwerewo Tsamba tobva taenda kubreak. Tabva kubreak yanguva yemibvunzo yeveruzhinji. Ndinotenda zvikuru nokuti Tsamba ndingangoti kakatiraramisa kambo ikaka kakati chovha ende kakuda kusvika pataitarisa kuti kangasvika ndopakatanga piracy yakapinda pakati pedu ikabvongodza ndoba yakatanga kuti garisa pasi zvishoma tikatadza kuikunda kusvika nhasi uno. Ichiti mbelewo Tsamba. Ai ndinokangana zvakanyanya. Kana ndudi ngatanga chichi. Chorus kwacho chorus akunenza asiko kutanga. Saka type of chorus tobadza vanhu vagara vanoiziva. Kana ivo Mwari vachiti vanhu ngavapone, ko iwe unozarudza unombori ani. Ndaedza kuudza vanhu kuti munhu ukasvika pawasvika usasarudze vanhu, usada kuzviratidza kuti wava munhu uri pamusoro, kana kuti kuchisarudza vanhu kuti iwe pane zvizvi zvauite, iwe pane zvizvi unoita. Mwari vanoramba izvozvo. Ndozvakaita kuudza vanhu kuti vasazvikoshese pachinzvimbo chisiricho. Ko tisati taenda hedu kumibvunzo yeveruzhinji, tingati pane ma-collaborations amakamboita here nevamwe vaimbi uyezve vangave vapi kana varipo? Ndakaita naJasignal kambo katombonesa chaizvo. Ndikaita naShugeta kambo kanonzi Amen kakatonetsa futi. Akawanda masongs andakaita nevamwe vaimbi kuti mazhinji acho mamwe achatomboziva kuti aenzera nani nokuti vakatowandisa zvakanyanya. Ngiyathemba liyezwa muri yeZimbabwe lapho ukuthi uMadzibaba Nicholas Zakaria ukuthi wasebenza labantu abanjengabo Jasignal, ngiyakwazi ukuthi abaningi lamazi, abo Shugeta, labanye abaningi kakhulu wasebenza labo lapha enjani besebenza bonke kuhlabeleni. Le ngoma zangikhona zaduma sibili elizweni
Ya ngiyathemba liyakholisa kakhulu muli yeZimbabwe. Ngalesi sikhathi asike nisike sithi pheche kancane siye phela senatha amanzi siphenduke lile Drumas Media, but don't forget to subscribe to Drumas Media. We are taking you to another level. Right. Right, madzibaba Nicolas Zakaria, tine mibvunzo iri kubva pasi rino rese sekutaura kwandaita. Tine uyo ari muno muZimbabwe, zita rake harisi kuoneka zvakanaka, hanzi Z. Hanzi ane mibvunzo inokwana kuita mitatu. Wekutanga hanzi ndinodawo kuti vajekese ukama hwavo naAlec Macheso kana vanawo vatiudze kuti chii chavo. Alec Macheso mwana wa mainini vangu. Kazati mai vangu vadiki ndo vanobereka Macheso. Saka muning'ina wangu hatina senemu yakafanana kuti baba vake vane rimwe zita, baba vangu inini vane rimwe zita. Mubvunzo wechipiri hanzi chii chakaita kuti vazosarudza kuparadzana naMacheso, ndofunga ipapo vapindura kare atingarambe tichidzokorora. Wechitatu mubvunzo vati izvo iko zvino bhendi ravo rakamira sei, rine vanhu vangani? Bhendi rangu rine vanhu vanosvika 14 ndo varipo iko zvino ndiri kushanda navo. Tozowana mubvunzo wabva kuna anonzi Getsman ari kuSouth Africa. Hanzi kuwana venyu pana ari kuridza here parege kuzotsvagwa anotungamira chikwata kana denga ravadana. Success without successor is a failure. Aripo ari kuridza nokuti anodza madrums, anonzi Matthew Zakaria, anodza madrums, anoimba. Saka ndiwo munhu andiri kutotarisira kuti mune ramangwana anokwanisa, ngatiti Mwari vanditora, anokwanisa kuenderera mberi nebasa. Ko anonzi Zakaria akamira sei? Zakaria ndiye akayamwa zamura, ndakayamwa ndini ndakatomusira ndiwo kumapeto. Ndiwe number 10 mumba mandinoberekwa. Okay. Hanzi anonzi Nenyasha ari ku plus 267, he must be either Namibia or Botswana ikoko kwameno kana Swaziland, pakati penyika idzodzo. Anonzi Nenyasha ati ye, what exactly happened naMacheso? Hanzi musazonyepa nekuti tava neumbowo. Pane zvimwe here zvakaitika zvisiri zvamatitaurira? Zvakaitika ndezvekuti ndau ndidzokere kutaura kwandaita. Kana muri kudzokora zvamangotaura? Ndizvo chete zvakaitika, hakuna zvimwe. Ini ndakaita kunodriver 1997 kuda kuti nditsvage mainstruments. Saka nekudaro vakomana ndakavapa mukana wekuti vaenderere mberi nekuridza ini ndisipo. Ndobva pauya mubvunzo wemunhu ari kuMozambique. Hanzi madzibaba, nyatsotaura chokwadi kwete kuhwanda nechigunwe kuti chii chakaita vaparadzane naMacheso, nekuti pane nziyo 3 dzinoratidza kuti Macheso ainyunyuta. Nziro yake yekutanga pakutema munda, nziyo yake yechipiri mwana wamai vangu, number 3 Mazano Chitubu. Hanzi David Ryoga ndiro zita rangu, David Ryoga ari kuMozambique. Ipapo ndoda kumupupurira, ndogona kupupura zvisirizvo kana kupupura izvo chaizvo, nekuti kunyora kwake nziyo handizive kuti dzinobva papi, chii chaanombofunga nezvazvo. Ini nziyo dzake dzese todziziva, totori nadzo totombodziridza imo muno, asi handina chimwe chandinomufungira nokuda kwokuti ininiwo kana ndichinyora ndine zvandinofunga nekunyora kwandinoita. Ndinogona kuisa ndingati chii, kana chimuti chinobereka chiri papapo ndogona kuimba nezvacho kuti chinobereka chii, chinobereka mango here kana kuti mapichisi kana kuti mabhanana, ende zvinhu izvo zvinotibatsirei muupenyu, ndogona kuimba nezvazvo. Saka mafungiro emunhu anonetsa.
aha, mazvinzwa hanzi mafungiro emunhu aungazive, zvinotoda iye Macheso wacho achitotitaura kuti chii chakamupa kuti ange achiimba nziyo idzodzo, kuda hamino zvanga zvaitikawo zvakare muupenyu hwake. Tina ari muno muZimbabwe zeti zvakare adzoka, hanzi nemunin'ina wenyu Zakaria makatanga kuridza mese rini uye makazoparadzana rini, zvaita sei? Zakaria kuparadzana kwacho ndiko kumwe chete kuti ndakavasiya vese vaina Macheso, ini ndichinodriva vasara vakuridza vese naMacheso kusvika nhasi. Mumwe mubvunzo waabvunza maupindura kare kuti pakamira sei, mune mwana here anozoita take over, zvapindurwa izvo. Tadzokera kuSouth Africa kuna anonzi Obrigado, hanzi mukana wekudzoka kwaNasho azati uripo here? Ndoona kuti combination yenyu yaive yakasimba alongside God Knows, hamero ndeipi? Kudzoka kwaNasho mukana uripo, mukana haupo, nekuti iye ega ndiye achavhura mukana. Nasho akaregedza ega, afurirwa nomumwe mukomana akamuti uya ndikutengere mota, saka usachiridza namadzibaba. Saka iye kana uda kudzoka achadzoka ega, unditi akuchida kudzoka. Handimurambe nokuti kuva naye kwandakamboenda pakutanga zvakaratidza kuti aindigonera, haana paakazonditadzira. Saka kudzoka kwake kunotobva paari iye ega muridzi. Hanzi iyi special request nekuti ndinovafarira zvikuru vakuru ava, uye anonzi Rodi ari kuSouth Africa. Hanzi chikumbiro changu ndozoti pamwe pauro penyu hapana kunyasoita zvakanaka, ndoda hangu mungondiimbirawo kambo kanonzi Mazano. Mwana wangu ndakutoka ndokumapeto mwana wangu teerera mazano andinokupa pachenaka, usandishore hazvina mhosva kuti handinacho asika mazano tambirana nawo. Ndaizama kudzidzisa vanhu kuti mazano andinokupai vana vangu musamashore, hazvina mhosva kuti handita chimwe chinhu chinoshamisira paupenyu hwangu, azvandinotaura zviri kuno kushandirai. Zvakafanana nokuudzwa nedofo kuti apa pari kuuya chakaipapo, iwe woignora nokuti idofo riri kundiudza chozokuuraya chinhu chacho. Zama kuteerera chinhu chaunodzidziswa, zvandaizama kutaura. Hanzi izvoni neari kuSouth Africa Piri 878, hanzi ichokwadi here kuti chatainzwa kuti akomana nhau dziri kungoya ndedzenyu naMacheso? Hanzi ichokwadi here kuti chatainzwa tiri vadiki pakabuda Macheso mubhendi renyu kuti ndiye kuti rwiyo rwake rwokuti pakutema munda aitaura nezvenyu, imiwo makazodzorerawo nesongu yamaimba muchiti kutaura chete hakuna kuipa, asi ukama shamwari ndiwo hunokosha. Munhu ataura chokwadi chake, asi chokwadi changu chandinopindura ndechekuti ngaedze kuenda kunoteerera zvakare kambo ikako, kekuti kutaura chete ndo hakuna kuipa, kuti ndaitaura kuti kudii. Andaitaura kudzorera zvimwe zvinhu zvokuti sekunge kune munhu anga achitaura nezvangu, aiwa ndaitaura nezveupenyu hwangu, ndiko zvandatotaura payapa. Handida kuimba munhu, ende uye handife ndakaimba munhu, nokuti hazvitibatsire muupenyu. Hanzi hapana chatinowana kubva pakunetsana nemumwe munhu chatinoda kubatana munhau dzezvemimhanzi. Apa ndofunga ndichatora 1 2 3 4 5 6 questions chete ndobva ndavharisa, nekuti mibvunzo iripo inosvika kuma78. Tingarare tichingotaura. Hanzi vabvunzei kuti sei vaipa Macheso mari nepawindo, ichokwadi here? Hakuna zvakadaro, hakuna zvakadaro. Handambobvira ndazviita kupa munhu mari nepawindo, ndichinzvenga ani, nokuti ndichiridza naMacheso ndiye munhu aitotevera inini, kundaigomupa mari nepawindo kuti zvidii. Mazvinzwaka hanzi hakuna zvakadaro, sosi iroro rakakunyeperai. Uyo anonzi Lang
ndofunga ndiLangton ari kuSouth Africa. Hanzi munewo here mwana ari kuronda matsimba emagitare papindurwa apa. Ndeupi muimbi ariko mazuva ano wamunoyemurawo? Inini kazhinji handiyemure hiti, asi ndinoyemura ramangwana remunhu kuti zvaari kuimba akanangana nei, chii chaari kufunga kuzoita nekuimba kwake. Ndozvandonyanotarisa. Pari zvino vanhu vese vari kugona kuimba, nekuti munhu anongotanga nhasi obva ngoita hiti, handingamuti ishasha yeyo anodarika munhu ane mahitsi 20 iye ane 1 hit, nekuti aita ne1 handingambomuti ishasha kumangwana akatadza. Asi ndinoyemura maitiro emunhu akanaka, ndova ndinoyemura. Mazvidzwa hanzi isu tinoyemura maitiro emunhu akanaka. Ndine urombo mukoma Knox, nguva ndidzo dzatisisina, asaka hatikwanise kuti tinge tichiita saizvozvo. Uyo anofanira kunge ari kuMozambique kana isingakanganise 258 Mozambique I think. Hanzi ishuwa here kuti vane mwana wavo aive band manager akazviuraya? Ichokwadi chachainzi Simbarasha akazvisungirira, ende tese hatina kubvira taziva kuti chii chakamukonzera kuti adaro. Anga changobva mukuroora mudzimai wake, vamwe asati vane gore vese, akabva akangozvisungira ari kumusha kuchiwesho. Hanzi tinokumbira mutidzose makare mumashure, mugotipawo one song naMama Margaret Gweshe, uye masong enyu namhai mazhinji acho haawanikwe. Toawanawo sei? Anowanikwa kuGrammar Record Company, ndo kwaanogadzirwa. Ende uye ndiri kutoplana zvakare naMama kuti tiite song imwe chete tiri pamwe chete. Tingade kuchinzwa hongu mibvunzo yakawandisa. Kana vamwe vada kuti vatambirwe hatisi kuona zvichiita nekuti nguva ndo hatisina, ivo vane kwavari kuda kumhanyirawo zvakare. Saka ipapo motiregerera mhuri yeZimbabwe. Ndeapi mashoko amungade kusiyira veruzhinji nhai madzibaba? Mashoko andingade kusiyira veruzhinji mashoko mashoma ekuti ivo tozoti masupporters ndoita kuti isisi tivepo, vatsigiri tinovada zvakanyanyisa, asi mukati mukutsigira kwavanoita vamwe havauye nenzira dzakanaka, vanouya nenzira dzekupaza, kufurira, kupesana kunoita vazhinji. Zvimwe zvinotobva muvanhu vanotitsigira, nhingi kunzi zvakati nanhingi, nhingi uri kunzi zvakati nanhingi, zvokonzeresa kuti vanhu vave vatadza kutarisana zvakanaka. Toda kuti vanhu vabve mutsika idzodzo ngavadzidze kuumba semaumbiro avanoita bhora. Ndinoona vanhu vazhinji vanoumba bhora zvakanaka, kuti nhingi daenda panhamba yakati timu inogona kuwina, nhingi akaenda panhamba yakati timu inogona kuwina. Saka nekuvaimbi ngavadarowo futi vadzidze kutiumba, kuti tirambe tichiendera mberi zvakanaka, tisavengane vaimbi. Vaimbi tinodanana, ndosaka muchizoona tichibatsirana kurekodha pamwe chete, uye vaimbi ndotirambai muchititsigira. Ndimi vanhu vedu, ndimi noita kuti tivepo, kusavapo kwenyu nesuwo hatipo. Atenda. Muri yeZimbabwe ndinovimba mafadzwa zvikuru isusu chinangwa cheduka semhuri yeZimbabwewo zvakare, kuti mhuri yeZimbabwe inge chinakidzwa. Handizvo here naichera? Ngiyathemba mhuri yeZimbabwe lithokozile, ngiyathemba lijabulile ukuthi phela lihlangane lobani loMadzibaba Zakaria. Ngiyathemba ukuthi konkade kukhuluma imibuzo yenu iphendulile, konkade lifuna ukuba kwazi ngaye. Ngithemba lisuthisekile. Nxa lingasuthisekanga liyabuya phela khonapha kuma comment section sabe siliphendula lapha lathe sikwanisa ukuthi siliphendule khona. Paune kamboka wakaimba kekuteerera mazano pane pandoda pekuti opa we usandishungurudza. Ndaiti tafi we usandishungurudza. Uye anondishungurudza, saka ndafunza kuti maiti opa we. Muri yeZimbabwe senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media, uyezve tinovimba mafadzwa zvikuru nechirongwa chatakupai. Kana paine zvatasiyirira, munotiudza rimwe remazuva tawana mukana Mwari atendera, munotiona tichidzoka zvakare tichitaura navo
musangoti neshamba agone kubvunza mibvunzo ndosaka maona tine platform. Kana iwo uchiziva kuti une yako mibvunzo yaunoda takupaka haungakwanise kuya uzopresenta iwewe, chijoina group iro reDrumas Media wopotsera mibvunzo yako yaunofunga kuti kana ndikabvunza izvi ndiye ndabvunza kunyembere naichere. Aiwa, ngiyakwazi ukuthi bakhona abajali kubabona kuma-comment section besithi hey ikubuza bani khonokho imbuzo bani yona leyo. So nxa ufuna ukuthi wena ubone ukuthi uyishasha yokubuza uyabuya uzojoyina igroup yettu wena ubusubuza njengoba wena uyiqeqeshi ekubuzeni thina sesibuza umuntu esebe sim-interviewa ngelanga langikhona. Plus kuna mwana anongodeni hadzi neshamba mvunzo yake yakaneta waida kuti isimbire chii. Isusu chinangwa chedu chete chakapusa kungoti mukwanise kuziva muimbi wenyu. Izvo zvokuda kuzoziva kuti mukadzi wake akazodi vana vake vakazodi wakadza personal zvazvemhurika izvo. Because yena mazehlabela lokho kwendlini yakhe ngokwendlu yakhe asimbuzeni imbuzo esikwazi ukuthi mayelana lokuhlabela. Isusu ndo chinangwa chedu chekutaura nezve kuimba kwavo. Ndosaka maona imwe mubvunzo yekunzi mwana wenyu akazofa aiwa isusu hatina basa nazvo izvozvo, ndine urombo kukutaurira izvozvo. Isusu hatina basa naizvozvo, tinoda nhoroondo yemuimbi munyaya dzezvemimanzi. Vakuru ndofunga tatenda zvikuru, maita basa nenguva yamatipa ende ndinovimba muchazodzokazve tichitaura nemi pane imwe nguva. Mwari wakatitendera ndingafara chaizvo. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level.